So I've got an update panyaya Owen, the 28-year-old MSU student who's being accused that he was involved by robbery ye $238,000. So Owen was granted an appeal to the High Court, and this is good news because ndo zvatani tichingoona pese apa zvinoda kuti nyaya iyi yakunoongororwa kudare rekumusoro reHigh Court, and pachine nyaya hapo, nyaya isati yapera, case ichiripo, and pachiri kuda mari cause pachadiwa mari yebail, pachadiwa mari yemalawyer. So the family is still asking for donations emari cause malawyers atoshandiswa nhasi anga achitoda mari yakawandisa singatomboite. Over the weekend, I think a lot of people contributed towards this cause, and also muswe Friday patakauya ndichitaura panapa ndichitoti dai muswe Monday zvikabudirira kuti awane appeal. So appeal yacho iyoyo ndoiri kunzi it has been granted. I'm so happy for him because nyaya iyi pamba kaoma zvanga zvitoda Mwari, and Mwari apindira panyaya yacho iyoyo. And I saw a petition as well that was being signed yekuti akwanise kuwana appeal iyoyo, and now that the appeal is there, paakunzi futi paitike mamwe petition over this story. If you have been following the story closely, ndofunga mungatsoziva kuti nyaya iyi iri kushungurudza vanhu vakawanda vakabatikana nenyaya iyoyi. Kujeri hakuna kumbomira zvakanaka veduwe, munhu kuenda kujeri nenyaya usina kuita chinhu chinorwadza zvisingatomboite. So at this moment we are just appealing kuti vanhu dai vakwanisa kurisawo mari dzekuti bail rikwanise iro kuwanika, pakwanise kubhadharwa malawyer, pakwanise kubhadharwa mari yebail, zvese izvozvo. This is a reminder to all of us that kujeri kune vamwe vanhu vasina mhosva dzavakaita, and pane vamwe vanhu vekutoti vakashayirwa mari dzemaappeal, handi ipapapa mukomana uyu yanga pamba sitorina mari yeappeal yacho iyoyoyi ndo yanga ichimobilizwa kuti ikwane, which means kuti kujeri kune vamwe vanhu vari kutoshaya mari dzemaappeal idzodzo vozongopedzisira vatongoti regai tingogara mujeri macho imomo. So allegedly he stole $238,000 onzi 17 years, but mavaona vanhu vapiwa nhasi vemamiliyoni avo vatopiwa a lesser sentence, but vakaba 8 million. Iye ari kunzi allegedly akaba 238,000 onzi 17 years. Zvinhu zvacho soka masentencing majaji edu zvimwe zvinhu zvavanoita soka it's not even fair. So ruzhinji rweZimbabwe ruri kuzviramba kuti panyaya iyi aiwa haana kuzviita mukomana. Vanhu vakawanda vari kuti mukomana there's no way yaakaba mari iyi, and the sentence was too harsh. Even if he was the mastermind wenyaya yacho iyoyo, 17 years aiwa vakatadza ipapo, hamina kuti vakadzipa 17 pakuita sei pacho ipapo. Apa akabuda panyaya iyi, hopefully is going to be safe nematsotsi acho akaba chaiwo. Ndo zvatingita kutotyira kuti mukomana anenge ari safe here kunze futi ikokoko. May God continue to show himself panyaya Owen and also to protect Owen. Otherwise zvinhu zvacho as it stands hazvina kumira zvakanaka. I was hurt with my videos anga achicirculate over the weekend, my interviews anga achiitwa, vanhu vachichema vekumba kwavo vese vachitaura kuti hatichatamboona zvakadai. So kumba kwedu isusu Owen haana kumbopera amboita any questionable character since he was growing up. From primary school teachers were interviewed, secondary teachers were interviewed, vane kuchurch, my family members were interviewed. Zvikanzi Owen has never been in any fight, he has never been in any nyaya yekunzi anganzi iri serious. Growing up he was always been someone who was very cool, someone who is aingorekomendwa musociety yese neunhu hwake, vanhu vachitoti itai kunge mwana wekwanhingi vachireva iye Owen. Then nhasi onzi he was involved murobbery 238,000. It's shocking to most of the people who are actually close to him vari kunzwa nezvenyaya iyoyo. So if bail will be granted, which means kuti vanenge vakumutongera ari panze, zvinenge zvaananiwo izvozvo zvekuti anenge achiendawo anenge achiatenda court case yake asiri mukati. So ndo zvatiri kuda at this moment. That's what we are actually advocating for. So we are still yet to find out kuti when is the next court hearing yacho iyoyo, when is the High Court going to take in the case, then tozoona kuti
appeal yacho yoyo, like the appeal has been granted, but we are not so sure of the date of the appeal. Zvinhu zvacho kuti bail richazoitwa rini, we are not so sure about those details. But hopefully it's going to be earlier than we know, because we are now about to, like, it's almost Christmas time. Hopefully anenge achaita Christmas kumba aine vamwe family yake. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya iwa. So subscribe, please make sure that you're subscribed. I see you in my next video.